pane ndayenda yakabatira panapa tiri kuti aiwa former president kuBotswana vane vachidzosa tsitsi vachichema-chema pamusoro pechiitiko chinoonekwa kuti vanoona influence the ruling party Zanu PF munyika yeZimbabwe munyika mavo eBotswana vachiona madelegations achitumidzirwa kuti vauye vachibetseredza kana vachibetsera kurega maelections emunyika iyi. Toona kuti aiwa anyatsoratidza kugwadziwa. Panapa toona ividhiyo rinoenda pasocial media ratiri kuona vakomana vana majarajaro vari kuuya vachikomenda vanyatsoratidza kuti aiwa the regime zvairi kuita influence yairi kuita the region haizi fair. Saka pena masvika muda nyara ndibva subscribe or like or turn on the bell icon. Anoposta videos aya muri kuona anyara achiti turbulence within SADC region is the government of Zimbabwe led by Zanu PF, which is renowned for rigging elections, is interfering with other countries' electoral processes. Former Botswana President Ian Khama has bemoaned the regime's tendency. In Namibia, they are crying. Pane mashoko ari kuda panapa zvinzi aiwa panapa Ian Khama ari kachichema-chema chiti aiwa madelegations tiri kumaona ivose vanhu vakambotonga nyika vari kutaura kuti izvi zvinhu hazvisi fair, hazvina kana constitution inoisapota, hazvina kana mutemo unoisapota kuti aiwa another republic inouya ichibetseredza maelections. Vatiri kunyatsoona kuti aiwa influence yeZanu PF nenyaya yekuriga tanoti yatova chirwere chatopinda muSouthern Africa. Yatoona kuti maleaders havachadiwi nevanhu but they are taking advantage yekuda kuramba vachingoclinga onto power vasingaisi service provision but vachingoda kungoluta maresources. Tudze mafungiro enyu mati kudii pamusoro pechiitiko ichi. Kuna comment section yedu musana subscribe or like, notice the bell icon.